Ndepfireman. Muri sei? Mushe mushe. Net one. Ndonzi Munashe. Munashe ani? Munashe Mushininga. Mui? Mushininga. Mushininga. Unoita nezve? Ndinoita zvekuimba. Unoimba ichi? Ndoimba drill. Drill chii? Chinhu chonzi drill. I kune chinhu chakanzi zimdanzo handiti? Kune part rezimdanzo nepart redrill nepart reafro handiti? Saka drill rosiyana mabeats ezimdanzo ndekumhanya, edrill kutaura, but uchitaura zvinhu zvinechi zvine meaning. Saka taura zimdanzo inotaura zvisina meaning. Zimdanzo, chatoti zimdanzo ine meaning, but takada kutarisa iko zvinhu, haa, zvimwe zvakuimba zvina chi yave nemeaning kudhara. Saka ndano zimdanzo anoimba zvisina meaning. Hakuna na Ngwero. Ngwere ndani? Silent Killer. Kuti anoimba zvisina meaning manje? Because makataura zvimwe zvinhu zvaanenge akuimba ka, sure kuti adoza matauro chii. Wereshende. Wereshende. Kuti kuseka. Saka zita rako rekuimba unonzani? Ini ndonzi Muna Boy. Muna Boy. Because ndakaona kuti zita revabereki vavo handingarirasi, ndonzi Munashe. Vandati Muna Boy, wangosarira mawedzi mashoma shoma, ndipo pataisa boy. Alright. Wazvarwa gore? Ini ndazvarwa 2008. Uri munhu wemazuva ano ka? Ah, ndimwana mudiki zikaiti. Da kuisa kadrip. Wazvarwa? Ini ndakazvarwa kumusha. Musha kupi? KuZaka. Zakajerera? Eh, kumusha kwedu sisi. Unombokuenda? Ndotombokuenda, but not sterek. Vabereki ndokwavariko? Vabereki vangu vari munomu. Kupi? Vanogara munational munomu. Kupi? Muna Ema. Muna Ema? Aema. Ko unogara kupi? Inini izvozvi ndikugara nasisi vangu. Kupi? Muna Zati, munonzi muna Zati. Selector auya akava vadambokuroira ti. Oh. Toda kunzwa uyu freestyle. Apedza foni ka battery ka foni yapera, yapera moto. Ah, blaz. Nezati ndokwauri togara? Kwandikutogara izvozvi. Unaema ukaenda unouzinoona. Nditomboenda unogara nanamonzi, but sezvo zvatinemba uku. Kuna Zati? Kuna Zati tichigara nani, nasisi vangu tiri two. Kuna Zati kunoimba iri? Kuna Ema kunoimba iri? What's up? Ndadza Beitbridge, paBeitbridge ayi. Beitbridge hai, Beitbridge yako? Kuna ndaigara natete vangu, because tete vangu nditicha ikoko. Alright. Ko primary? Primary ndakadzidza kuChiredzi. Ai, wakadzidza kunhu kwakawanda. Andadzidza nzvimbo yakawanda. Because vabereki vangu inini vaida kuti ndiende pai padhuze nehama. Kana une hama, haa, kutamba kuita kushuma. Wakapasa here form four? Pasa handina zvangu, but semunhu aiita zvokuta ndaitamba zvangu handiti, but ndezoti Mwari vane chekuitawo neni, ndochinja ndaibelieve. Asi unoenda kuchechi? Ndoenda kuchechi. Ipi? Harvest. Harvest ndeipi, iri kupi? Winning Harvest, Winning Church. Iri kupi? Iri kutaura. Saka unotokwira kombi kuenda kuchechi manje? Nditoya, ndotora. Asi uri asha? Wow. Ndimi kuba mari dzemuchechi kai? Ayo, haakubatibi, takatendeka. Hapana yazokutora ndiani? Ichechi kana kuti munhu anogara kunongo anoenda? Aiwa, ichechi. Saka vanhu handi vanenge nde ndisiri ndega. Tetiri nevamwe, totofonerwa ta magezero aumana vakomana machinjere takuuya. Saka kumba murangani? Tiri kunoku izvozvi tiri 3, vasikana 2, mukomana d, vamwe vachona ndive mutauni imomo. Oh. Saka unenge une mabhebhi ako two wakaenda. Aiwa, haa, zvemabhebhi tombomira. Kuenda? Zvemabhebhi izvozvi tisina kana mari. Unoshawa kuti womupei usina kana mari. Saka urarama sei mai manje usina mari? Unoita zheti rako ndiri? Zheti rangu ndiro rekungoimba. Hai, ndinobelieve kuti rinosvitsa mberi. Mari yekustudio unoiwana? Mari yestudio ndi ndatokumbira una mama. Ende ndatokumbira kudaro dzimwe dzenguva anotoramba. Anotoramba. But iwo anatsoziva kuti mwana wavo chokwadi anoti varamba varamba moziva kuti wasiyawo mari patepo. Wakatonoitora. Hauzotori yese. Hayi unongobvisawo $2. Wabvisa $2 handiti. Wouya wotaura kuti mama ndabvisa mari ndaida kutenga airtime. Iwe uchiziva kuwaisa ku uyu wobva waenda kuchechi tangwari pepe ndakanyepa ndakatora changa ndisina kupiwa but ndoti ndakapiwa because ndiye ndataura chokwadi. Alright. Kutadza kudya uchichengeta mari yekuenda kumagita here? Inini chero ndiri kuchikoro mari yekuti ndidye ndaisa apa kuBetty Bridge ndoti ndiri primary ndipo pandakatanga kuita zvekuimba. Wanga une makore mangani? Ndakatanga kuimba more than ndiri grade 3. Pane ndikwanira handiti? Inzwai kana tichiita watanga uri grade 3 tanga tichiridzawo chi mauye mauya aya mabench handiti song yachona ndichiri kuirangarira. Inonzi imboimba tisi. Vamutanga ichiimba ichiti mbuya vachembera vanoda magilazi. Iyoyo song iyoyo ka yangoimbwa nemunhu wese but ndina ndaidi ndaimba kuclass. Dzimara takamboendeswa kuofisi ndichiridza chi matape ndichiimba Kuprimary. Kuprimary. Ndakazotanga kuenda kustudio form 1. Kupi studio? Ndakaenda kwa Tala. Ari kupi Tala? Tala ari muno munational. Mbare muno. Bawari kwa Satan. Muna 9. All right. Uko anogara. Tala uyu ndakatanga ndichimupa mari. Ndichimupa mari. Tala akazotaura ta ndokuta chi weta riri basa kuti wangoita maworks. Anoramba. Ndakashandidzana naye. But mukushandidzana naye ndaiti ndakaimba. Masongo achona anenge ndaimba aipiwa vakuru. Vakaita sana Bloti, sanani. Uzoona kuti, but aya mauyi ndeangu aya. Malines aya ndeangu. Malines aya ndeangu aya. Mauyi aya ndeangu aya. But risikaende kupi? Risikaende mberi. Utogumira ipapo mauyi angu achafambi kuvanhu. Saka zita rangu ndosaka risikadi sikanatsi kuzikanwa. Because ndikutsikirira. All right. Kubirwa ma-lyrics mustudio. Yeah, ndo nyaya inenge ichiitika. Because ava vanozviti machampion ava haana zvekuimba vakapera. Handinoona. Chero vakuru vedu isusu vanoti vatotana Holy Ten. Vasiriwo vanoimba zvokuti kwanzi vanyora vega. Vamatuke isusu tofamba mastreets. Tisi tichiona zviri kuitika. Taona zviri kuitika tosvika tochunani mukoma. Mukoma tavaudza zvinhu zvezve ndo vakuzodi vauzogadzira. Kuti vanenge vakupawo mageto yutsi mari yogonawo kwani kwawo. Kunyora. All right. Yochawo utongodi utongoenda noimba. Handiti. Saka kuno kumwe kune kuri kudzikirirwa. Because inini izvozvi ndakanzi ndanyora, yandanyora ine musoro. Ndakaenda ndega ndakaimba. Handiti. Ndoita ndogadzira zita. But nekusaziva toenda kupi? Uku toenda nowapa. Ndonyaya iri kuitika. Saka ye writer too. Yeah. Apo an artist. Yeah. With drill. Right. Yes. Aiwa. Takamira ipapo. Toda kuzonzwa ma freestyle manje. Chimbomira ipapo handiti? Right. Saka Dread. Mati munoimba ke? Ya, ndoimba. Hamukwanisi kumbotirorera ka freestyle so? Ah, pese ndiri ready. Muri ready? Ndiri pese. Chero ndakarara, chero ndakadii. Yeah. Apa dream. Ndikakushaya ana inorova. Zora zora volume bichana. Zora volume bichana. Aiwa utopamisira yamiki. Eh. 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 Eh, takaregerera chikamu kacho. Music iyi haisi yekuAmerica, musi kutora paintaneti here mabhiza? Eh, nyaya iri kuitika pamabeats, mabeats mamwe anenge akaimbiwa, handiti? Mukuimbiwa kwekuya apa pakutora beat reriya woriimba uri wega, handiti? Kana waenda kustudio wodi woenda nomutsa beat rako, aya kugara kuti ugare uri ready nesong yauda kuimba. But mabeats auri kuimba aya asi ako kai? Ndepaintaneti kai? Aya ndepaintaneti. Manje zvino hazibude ka manje? Aiwa, repauyi one risiri paintaneti, iri ratakuplaya Oh, harisiri paintaneti. Ngariuye tione. Ye muna boy muna chi mwana wemublake akapfeka hembe ka hairaswi, mwana wemubheta akapfeka hembe ka aiwa, ndokutaurira. Zviriko ya, zviriko zvemangoma, zviriko. Mwana wemubheti hembe yapfeka iraswe, mwana wemublack hembe yadambuka iraswe. Ona chi 1 2 go ya, mwana wemubheti hembe yapfeka airaswe, mwana wemublack hembe yadambuka iraswe, mwana wemubheti hembe yapfeka aiwachwe, mwana wemublack hembe yapfeka airaswe, hembe yakadambuka shuwa airaswe. Ini ndiri mubheti, handina mabheki, but ndiri kutsvaka, ndiri mumastreets, ndiri kungwavha wangu mughetto, mabasa asikubatika, but zvichaita nerimwe zuva ndikafa nayo. Ndikudawo Benz, chimbosiyewo ndisenze, ndikutsvaka mari ndichimbotiye ndisenze, ndikaita bhegi tozotaura zvandasiya, saka mangwana mondiona ndakasiya. Ndine mamwe malyrics andakaloka ari mumubhegi, mamwe acho ndinostoka wangu. Ukanditaura izvozvo ndingabuka wangu, handiite zvekuka ndakasiyeni just because rasta ini vakandibuka ini, vakati mufano wangu watanga ndinokubuka ini, saka no no ainiguka ndakabuka ini. Aka kakaipa, but usounda saBlink 4 kai? Hapana munhu akambokutaura? Nyaya inoitika padrill, inini animoona Blink 4. Blink 4 munhu andolaika zvakanyanya, munhu wandoisa macomments kwaari zvakanyanya. Saka paBlink 4 ngangoti ane mauya andoda, malines mamwe andoda, but asiriwo andokopa. Unokopani? Inini haa, ndingangoti voice, evoice ndokopa voice, ndingati ndira Blink 4, handiti? Nestaira? Ya, staira raBlink 4 ndorandinaro, ndorandakangotora because ya, anondigonera Blink 4, anondigonera. Azokukopera Holy Ten? Aiwa, ha, Holy Ten maya. Kochii futi? Ha, Holy Ten, aiwa, ha, Holy Ten handikoperi, ha, Holy Ten handikoperi. Kwenda. Handiti zvainoita zvakashata kana kuti kudii, but unofanira kuva nemunhu waunoti uyu ndomira naye, handiti? Neuyu wauti aiwa, ndiblas. Saka wakutotanga kutokana mabhazi futi, wakutopisa vanhu ke? Aiwa. Ko Volts? Votes haini, Votes ndomufarira, Blink 4 naVoltz, ya, ndovafarira. Saka Holy Ten tomboisa paside? Holy Ten ndoisa paside. Ndoti Holy Ten, Holy Ten ndi yemuzukuru wangu Holy Ten, ndoti muzukuru wangu. Ihama yako? Ihama yangu. Kwaanobva nekwandobva same, but yeah, vabereki vedu ndo vasikadi. tisinganyanyi kupindirana. That's why tambomisa paside. That's why tambomisa paside. But hazvisi kureva kuti tamurasa. Hakumurasa handivarasi. Handivarasi. Ndozvibaba zvacho kaizvi. Izvibaba tozviverenga. Chero pamuona chero makaisa rimwe beats handiti ndotogona kupinda maari kuti kumfana wamaari sei, but ndomusiya nyota voice rake anozonyanya hangu ridi kurigona. Unofanira enda pane zvinhu zvaunogona. Usajambira stage, ukajambira stage unodonha. Pane imwe here yamunoda kuimba? Ya, pane imwe. Beat yacho inonzi? Tingangoti kana zisikanetsi ndadzosera iroro, handiti pane kamwe kaissue kandinako. Dzorera iroro mudai. Kaissue aka ndokwanisa kuudza here kana kuti? Aiwa, kaimbe. Kaissue aka, nyaya yakaitika ndeye musikana wangu inini. Uyu musikana uyu ndaidanana naye, but musikana uyu anga asina kundiudza kuti ane mimba. Ndakarwadziwa. Nanhasi zvichirumo pai mumwoyo. Toti ndotongoti Mwari vakagona, because pavakomana ivavo vakadanana navo vamwe vatori mujeri. Oh. Ai, mwana mudiki. Zvakaitika munombare? Munombari zvakaitika zuro. Gore rinini? Zuro. Nezuro? Zuro. Musikana uyu two vakomana vacho, nyaya dzokuti mwana uyu ai mwana mudiki, anditi ai mwana mudiki, ubva wadi mwana anonyatsoa chari kutaura. Mwana uyu ane 14 years. Hey man. Animona ainzi Peace. Mwana iyi ane 14 years, saka musikana uyu ndaimuda zvechokwadi. But wanga usikazive makore ake? Anansi makore ake aindinyepera, aindiudza nde 16 because aive nechipoti apota naye, but vakomana vaitogara padhuze naye, but vachiziva kuti mwana mwana mudiki. Mwana inini aitondiudza kuti ndiri form 3. Saka vakomana Izvo ndisikazivi kuti mwana aggressive. Ii. Saka vakomana, nyaya iri kuitika ndoti ndakarwadziwa, kutaura chokwadi ndakarwadziwa. Saka watopinda mukati vakomana tuwa? Vakomana vapinda zuva, mumwe wacho aitiwa kubasa, one day akatouya akatorwa. Ndongotenda Mwari kuti akataura vakomana wakadi wakarara nawo chete. Dai akazotaura nesuwo taingodanana naye, taingoziva kuti tingofamba, taingofamba. Ndasina kana pfungwa idzodzo because ndaiti kana ndazoshanda ndipo pachaita zvinhu izvozvo. Alright. Ya, ndozviri. Saka dai wakatorara naye so uri mukati wofuti? Popa ndakadzidza, ai ndoti akagona chidzidzo chaakandipawo. Aikutoita here bhinzi? Haisi nyaya yacho, haisi nyaya yekuti aininyima sex. Nyaya itika ndeyekuti inini musikana uyu taingodanana, handiti zvokuti akabva kuchikoro aitoya onditora, ndotomuperekedza kupi? Kuvakomana vake. Ndeto ei, ndikutaura chokwadi ka, ndichitanga munyenga musikana uyu pamukomana pachona ndakazoziva zuro kuti Waitosvika. pisa ipinda pamba pemukomana wake, ondisiya ndiri pagate ndichiti ari kuenda kumba kwagogo, kwai ndikuenda kumba kwagogo wangu. Aingoita zvinhu zvake ega zvake, but ndingoti Mwari ndamukomboreri nezvakaita. Saka uda murovera kanamba? Iye ndinako. Ngakauya. Ye ya, zviriko. Ndakabhaidzwa, ndakatobhaidzwa, ndakabhaidzwa, ndakasabvunza ngozi yepadhuze. Dai ndakandiudza, dai ndakakusiya. Dai ndakaudzwa, dai ndakakusiya. I would like to introduce Wezi vaimbondiudza but ndaisatsurika. Ya, mama vakanditsura but ndaisatsurika. Mumusi wangu ndaivatsaurira, kana ndapinda nemoyo musandibuditse, kana ndanyura musandinyurure, kana ndapinda please musandibuditse. Ndaisaziva kuti ndiri kudhipisa baby uyu, ndainyanya kumudisisa. Ndinozviblame, ndakadhipisa baby wangu akukupa pisoda just because ndedzako dziri chisoja. Ya, ndambokupa pisoja, njere dzako dziri chisoja. Kana zvakadaro wangu ndichakusiya, but zvakatopera, moyo ndakakudelete, zvaitondiremera kuti. ndakutodya chii ndozvakare izvo zvacho. Kakaipa. Saka unobatwa sei? Une masocial media handles? Eh, izvozvo handisati. Eh, nditotsvaga vanhu vanondipusha kuti zvidi zviite sezvozvo. Kana email kana phone number? Phone number ndinadzo. Hey, taura. 0077 72 73 55. Alright. Dzokera. Dzimwe dzacho 078 95 0 86 88, 078 95 0 86 88, ndo namba dzandoti chero papi dzindodaira, chero papi dzedziri on. Chero izvozvo ya dziri on. Eh, izvozvo dziri on namba idzodzo. Munashe. Eh, ndakaonawo anondiyoka, anondipushawo. Ah, Kuda kuenda newe kumberiwo, akuisa kumberi. Sure. Munashe, hayi, ufamba naMwari mufana wangu Munashe. Ah, but indobelieva because vamakaisa kumberi vakawanda. Handiti? Zvandobelieva nazvo kuti vakawanda vandiri kuonawo kuti ndisvike kwamuri, eh, hakusi kuda kwangu. Handiti? Kuti kwanzi ndakakuonai kana kuti kudii, vari kwandinge tondudzawo maidea kuti, "Ah, uona chii nechipo chako ichi, ukaenda pana nhingi anokupusha, ukaenda pana nhingi anokupusha." Saka ndozvandofarira hangu kuti Mwari vandibetsera ndakasvika pamuri. Auite waita bo.